Zita ndi messenger, ndidzo ngoma dziri pamarket. Dangerous, Black Spider misi andakasiya kutosiya zvemashua ono Africa ndakasiya kutapura masini zvizhinji takatoka ndambini. Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, Man of Africa nerimwe gore ndakaenda paUganda ndichidzoka pazimba ndokumitisa Amanda. Yaiva sistemu yangu nemafia asi pari zvino ndakasiya. Gara Zviya, ndakasiya zvekukiyakiya iko zvino ndenge ndakatsika giya. Gara Zviya, handitarohwe nemusombo nemabhiya ekunyanga mabhepi neubhinya. Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, Gara Zviya, Gara Zviya, zvamaiziva ndakasiya. Gara Zviya, kudanana nebhebi nasisi vacho kutonopinda kuna mhonzi yacho ndakasiya. Kuswera ndichipuruzira vanhu, kuswera ndichibhega vanhu, aiwa ndakasiya. Zvekuzendemura mukonde wesadza, kunyepera vanhu nepatwa, aiwa ndakasiya. Gara 1 week ndine 1 in 2 way asi isinganuwe, aiwa ndakasiya. Danana Gara imega Zviya,